Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fuma ngezenando, pamberindo wona zakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Jesu, iye akanyemwerera, kutilawa mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu. Mchinjiko ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika, anosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Ngatizarurei kubhuku raRuka. Ruka 2 verse 36 ndo patichawana chirongwa chedu chezuva ranhasi. Regai ndo patichawana mharidzo yedu ipapo pana Ruka 2 verse 36. Tinodzikana kusvika pa 39. Mwari vachitiropafadza. Ngatimbonamatei Ishe toerenga soko. Vakarinyora vaisundwa nemi. Isu hatingaritauri kana kuriteerera mweya mutsvene musipo. Tinokumbira kuti Satani abve mukati mepfungwa dzedu, abve mukati menzeve dzedu, abve even maziso edu nemuromo, kuitira kuti patinotaura akatarisa aone imi muchitaura, akateerera anzwe inzwi renyu. Kana ndataura nderege kusimudzirwa ini, asi imi musimudzirwe, nokuti muri pamusoro kare, muzita raJesu tanamata. Amen. Luke 2 verse 36. Zvino kwakanga kuna Anawo muprofita kadzi, mukunda waFanuero werudzi rwaAsheri. Iye wakanga achembera kwazvo. Wakanga ane murume makore 9 kubvira paumhandara hwake. Wakanga ari chirikadzi yaiva mumakore namakore 74. Wakanga asingabvi mutemberi, achishumira Mwari nokuzvinyima zvekudya, nokukumbira usiku namasikati. Naye wakati achisvika nenguva iyo, akatenda Mwari, akataura pamusoro pake kuna vose vakanga vachitarira kusunungurwa kweJerusarema. Zvino wakati apedza zvose zvomurayiro waShe, vakadzokera Garirea
kuguta ravo Nazareta. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Nhasi ndibvumireni botaura neharahwa nechemberi. Vatana vedu, mari zeno is dedicated to the elders. Vakuru, chembere dzedu neharahwa dzedu, hongu hatingotauri navo vega, asi ndafunga kuti ndipe musoro wenyaya wekuti chembere usabude mutemberi. Chembere usabude mutemberi. Shoko rati kudii? Zvino kwakanga kuna Anawo, muprofitakadzi. Zvinoreva kuti kana kwanziwo zvotaridza kuti anga asiri ega, pane nyaya yamboitika kumasure, pane aripowo, then pozoitawo Ana. Ukabva kwanzi ukanzwa vanhu vachiti tatakatarisa chirongwa pamandara paBluffhill, ende Makiwa anga achiparidzawo, zvoreva kuti hasi ega anga achiparidza, pane vamwe vanga vachiparidza. Saka ndianiko aripo ari kutaurwa, asiri kutaurwa apa, but ari kutaurwa nawo? Zvoda kuti timutsvake. Regai nditi panguva ino munhu waMwari, kana dai zvingaverengwawo kuti newewo waponeswawo, zvoreva kuti pane vachaponeswa. Ana apinda papi kwapa? Chii chiitiko chiripo? Mukaenda neni kuvhesi yekutanga muchidzika nayo, munonosangana murume akauya nemwana wake nemudzimai kukereke. Murume uyu akauya nemudzimai kukereke, vakauya nemwana rusvava kuti azoiswa kuna Mwari, achenurwe sezvinoitwa vana, zvakanga chiitwa vana pamutoo wechiHebheru. Murume uyu ndiJosefa, mudzimai wacho ndiMaria. Vakauya naJesu ari rusvava, ari mwana mudoko, achiuya kuzogamuchigwa mukati mekereke. Vachisvika pachechi, the Bible says vakanosangana nomurume ainzi Simeon. Simeon akanga achigara patemberi, akanga asingabvi patemberi shoko rote, akanga ave mutana, akwegura, akura. But musi uyu kunonzi achingoona Maria na Josefa vakabata rusvava vachiuya nahwo mukati mekereke, akabva ataura mashoko anokosha. Simeon anotaura mashoko anokosha, anotaura kuti ini ngandichienda zvangu, let your servant depart. Regai muranda wenyu achifa zvake, achienda zvake, nokuti ini ndaona, nekuti meso angu aona ruponeso rwaIsraeri. You see now, saka the Bible is clear that pakasvika maparents aJesu pakereke vachiuya naye, vakanochingamidzwa nemashoko akanga achitaurwa nevanhu vakuru vaviri. Shoko rekutanga rakataurwa naSimeon. Simeoni akati, ndozvandandakamirira kaizvi, kuti handingafi ndisati ndaona Messias. Regai ndiverenge nemi. And behold, I'm reading verse 25, chapter 2. And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon, and the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel. And the Holy Spirit was upon him, powerful. He was just, he was devout, he was waiting. Akanga akarurama, akanga akazvipira, akanga akamirira. Mashoko asi madikaya, murume akanga akamirira kuuya kwaMesias, kuuya kwekutanga kwaMesias, but akanga akazadzwa nemweya. Saka tichaenda kure munhu waMwari, ndiri kuti harahwa iva munhu akazadzwa nemweya waMwari. Ndiri kutaura nemisekuru, haikune kuzadziwa neruvengo kana kuzadziwa nekudhakwa kana neskadi kana nesupa. Zadziwai nemweya mutsvene waMwari. Kana mazadziwa nemweya mutsvene waMwari, mirirai kuonekwa kwaMesias. Haleluya. Saka Simeon akanga akamirira kuonekwa kwaMesias. Mukaerenga vhesi 26, now it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death before he had seen the Lord's Christ. That is verse 26. And then verse 27, and he came by the Spirit into the temple, Teresa. And when the parents
brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law, then took him up in his arms and blessed God and said, Lord, now lettest thou thy servant depart in peace according to thy word, for mine eyes have seen thy salvation. Amen. Saka muri kunzwa kuti Simeon akanga ndiye akatanga nenyaya iyi. Simeon anoti, ini ndakamirira kuonekwa kwa Mesiyasi. Maziso angu aya haangatsinzini asati aona Mesiyasi. Handingafi ndisati ndaona Mesiyasi. Saka ari kubva ataura panapa kuti paakangobata rusvava mukati meroko rwake apa pane nyapa. Because shoko raMwari rinotidzidzisa kuti Jesus was both human and divine. In other words, humanity and divinity zvanga zvakarukwa, intertwined together. Pasina chakaderera kudarika chimwe. Haana kushandisa his divine power pano panyika nokuti aizotadza kuwa mucherechedzo. But Jesus was both divine and human. Saka apo patiri kunzwa apa, Teresa, patiri kunzwa kuti Simeon anga akabata Jesu muruoko, anga akabata the humanity in his hands, but the divinity yanga yakamubata muruoko rwake. Come on. Jesus Christ, the baby, anga akabatiwa panyama na Simeon, but Simeon anga akabatiwa ne divinity ya Jesus muruoko. Saka panga akabata muruoko, yanga akabatiwa muruoko gwa Mwari, gwa Yahweh, gwemusiki. Ndo miracles atiri kuona akafana nemamiracles ekubhabhatidzwa kwa Jesu na Johani. Jesu akambenga arambigwa, Johani achiti azviite, and Johani kuti aiwa, Jesu anoti ndibhabhatidzeni zasekururama kwese. Tinoona Jesu iye akabata nyika yese muruoko rwake. He has got the whole world in his hands. Achibatiwa muruoko na Johani akanga akabatwa muruoko na Jesu. Onyikwa mumvura yakanga iri muruoko rwa Jesu. Munyika nenyanza yakanga yakasikwa naye. Jesu ndiye akaparadzanisa mvura, but anobvuma kunyikwa mumvura nemunhu waakabata muruoko. What a puzzling information. A story yatinowana panapa. Simeon akati hazvina kunaka kuti ufe usati waona Jehovha. Saka anoti, ini kana ndofa hangu ndingachivata nokuti ndaona, meso angu aona kusunungurwa kweimba yaIsraeri. This is where now the Bible says, na zvino kwakanga kuna anawo. In other words, pari kutaurwa kumusure mekutaura kwemurume uyu anonzi Simeon, achitaura pamusoro pemwanakomana Jesu Kristu akanga auya kuchechi. Rega nditi pane vana vakaunzwa kuchechi nevabereki, but vabuda. Ndoshamisika kuti zvinombofamba sei. Pane vabereki vakaita their best kukuindisa kuchechi uchiri rusvava. Vakakutora vakaenda newe ukanonamatirwa, uchidedicatwa mukati mekereke, but wabuda. Ndoda ndibvunzeni kuti uri kuzvifambisa sei? Because kana iwe wakarererwa muchechi, ukakura muchechi, ukazorora muchechi, ukachata muchechi, ukazoita musikanzwa yauri kuita, asi wamborererwa muchechi, iwe woda kurerera vanhu vako kunze kwechechi. Ndoda kubvunza hangu kuti ndiri kushaya kuti uchazvifambisa sei. Handizivi kuti uchazvifambisa, because iwe wakaipa, wakareregwa muchechi, woda kurerera vana vako kunze kwechechi. Hamene kuti muchaipa zvakadini. Ndiri kufunga kuti kana uri baba, kana uri mukomana ari kuronga kuroora, kana ari musikana ari kuronga kuroorwa, it's not safe kuchengetera mhuri yako kunze kwekereke. Saka ramba uri mukati mechechi. Simeon anoti, unofireiko kana usina kuona Jesu? Kana usati waona ruponeso waIsraeri, imbomira kufa. Musamanya kufa vadhara. Tangai maona Ishe, maona bawa zvakwana, maona nyaya dzemusha zvakwana, mashavi maita zvakwana. Rega nditaure musandaenda kure. Kana pane chinhu chandingada kukumbira sekuru,
makateerera nekutarisa chirongwa. Kana imi mbuya tangova nasekuru teseka, because kana wangu wane muzukuru wati wasekuru, ndoda kukuvhunza kuti chii chimwe chauchada chaizvo pano panyika. Da kukuvhunza chii chausina kuona machengetwa muchidhakwa, makanga muchifamba mudima chaimo, mheni dzichirova dzichipenya dzichikutaridza iko kuenda, mukasvika kumba muri upenyu, makadhiraivha panguva yakaoma, muchafamba nana ZOC, mabhazi akanga achitakura vanhu nguva idzodzo, muchiita zuva rese muchiuya kuHarare, Mwari akakuchengetai. But zvino makura, muchiri mupenyu, makura, hamufungi here kuti zvakwana, yakwana nguva yekuti muchifawo muri munhu waMwari? Nokuti makutofa, hatidi kuudzana nhema, imi ndi munhu akutofa. Tarisei mamwiro amunoita mapirisi kuseni masikati manheru, tarisei miri wenyu kuti waparara. Hazvigoneki here, ndikubvunza semwana wenyu, semuzukuru, hazvigonekwo here kuti muchimbosiya izvo zvichiitwa nevanawo kana vachizvida? Imi monamata Mwari, mofawo muri kurutivi kwabwo. Haikonei kufa, munhu mutana anofa asina kuona ruponeso rwaJehovha. Namatira chinhu ichochi chibaba wangu, sekuru, namatira chinhu ichi kuti pasa yamataura yandirwadza. Ndainzwa, in other words, munodaro musina kuona, but matumigwa audio, muri kuinzwa audio iri kutaura nemi kuti sekuru, chii chamuchada chimwe besides kungonamata henyu, mofa muchinamata? Mwari anobva adzima history yese yeupenyu hwenyu yanga yakaipa. Madire kuti mutandadze muri murima pane kutandadza muri muchiedza zvenyu. Hongu kumwe kwese makakufamba, but this must be the time. Vana venyu vari kuenda kuchechi tinotenda, vari kukuchengetai mukati mechechi tinotenda, but mamadiwo kuchifa manje muri kutirwa Mwari kuti pamunovigwa zvive nechiremerera, vana venyu vasanyadziswa neshamwari dzenyu vachinzi uyu ndewedu. Ndiri kufunga kuti zvachida kuti vana baba mufunge nyaya iyi nana sekuru kuti dai zvaibvira, inoshoreka here chechi yemwana iyi? Timbotaura naedu sevanhu vakuru, inoshoreka here? Tarisai zviri kuitika, mwana wachikuchengetai zvino muri kutaundi, vamwe makatoenda mhiri kwemakungwa, and then muri kutogara zvenyu zvakanaka-naka nemukwasha achikuchengetai, nemurovora achikuchengetai. Zvakaipawo here kuti muchinamata Mwari pamazuva ekupedzisira? Hongu mungatadza kuhwisisa zvimwe zvinhu zvese zvingadzidziswa, zvimwe zvese siyanai nazvo. Ndinongoti hangu zvamakufa, madi kufira muna Mwari. Ndo chikonzero chandiri kutaura nyaya ino, dai marega kufira kunyika. Now the Bible says Ana akanga aripo, ende abva anzi muprofitakadzi, anga ari mukunda waFanuero. Mungatarisa mazita maviri aya, they are very important. Zita rekuti Ana paNew Testament izita rimwe chete ratogona kuwana kuOld Testament, rinonzi Hana. Mukatarisa the character of Hana the character of Ana, macharacters akafanana. Hana unyanga akanga nedambudziko rakanga inaro, but haana kubva patemberi, akaramba aripo patemberi, dakarapiwa Samueri. Uyu Ana haana kubva patemberi, dakaraona Mesias. Muri kupaona sangano raMwari. But mukatarisa zita rekuti Ana rinoreva kuti favor kana kuti grace, but zita rekuti Fanuero rinoreva kuti the face of God. Saka mukazvisanganisa inoita sekunge iri kuti inyasha kuona uso hwaMwari. Saka kuti Ana paakabvunzwawo niwe ndiwani, oti ndini Ana, uri mwana waniko waFanuero, ari kureva kuti ndiri nyasha nokuti ndakaona uso hwaMwari. Zvoreva kuti mangwanani ano sangano dzvene raMwari inyasha kuti meso ako aone chirongwa chinotaura nezvaJehovha. It's grace, it's favor. Hakuna aizvigona kuti nzeve dzako dzive dzakazaruka uchinzwa shoko. That's grace. Dzimwe chembere dzakafa vasina chavakanzwa, vakafa vari mukati memashavi, vamwe vakafa vari masvikiro edzinza, but iwe waitigwa mhanza naJehovha, waitigwa nyasha nedenga kuti urarame pamazuva eCovid, mazuva ecorona, mazuva ecancer dzemhando dzakasiyana-siyana. Mwari wakuchengeta. It is grace kuti unzwe maridzo ino inyasha dzaMwari. Usadherera nyasha dzaMwari nokuti kana dzinge dzadigwa hadzidzokorori kana iwe usina hanya nadzo. Kwanze naAnavo
anga ari muprofitakadzi. Vareve kuti muprofitakadzi pano harevi kudzungudza kana kutaura gibberish language, but rinoreva shoko rekutaura shoko raMwari, kuparidza vakaropafadzwa anorava neavo vanochengeta zvakanyorwa mubhuku iri nezvakaprofitwa nebhuku iri. Zvinoreva kuti Ana akanga asingori munhu chete, but akanga ari munhu weshoko. She was a woman of the word. The Bible is clear pamusoro pezvese zvokunzi anonzi nyasha, akanga ari munhu weshoko. Saka ndiri kuti mbuya, ivai munhu weshoko raMwari, kwete kuriverenga chete but kuritaura, because muprofita zvinoreva muromo waJehovha. Muromo wenyu ngaumiririre Mwari pamunogara nepamunochengeta mhuri dzenyu, pamunotaura pamusoro pemhuri dzenyu muchitaura kuti ndine varoora vashanu, muromo wenyu ngautaure Jehovha. Now the Bible says iye uyu akanga ari werudzi waAsheri, iye wakanga achembera kwazvo, wakanga ane murume makore manomwe. This is another information inokosha. Akanga achembera, Ana akanga achembera, kwete zvishoma ba but kwazvo. But then tikupuwa information yekuti akashayikirwa nemurume, vakanga vangogara chete 7 years ari marriage, ndokubva ashayikirwa nemurume. Zviri kutipa information yekuti kana akaroorwa ane 16 kana 18 mulanguage yedu yanhasi unoti plus 7, zvoreva kuti anga ane 25 years paakashayikirwa nemurume, but haana kubva patemberi. Teresa pakakorapa, zvinoreva kuti akanga achigara patemberi kunyange akanga ashayikirwa nemurume. Varipo vakatarisa chirongwa dziri chirikadzi, vamwe vakasiyiwa nemurume gore rakapera, vamwe vhiki yakapera, vamwe nezuro. But rega ndikutaurire mwanasikana, usabude mutemberi. Kunyange zvakaoma sei, stay in the temple. The Bible says akanga ave chirikadzi, akasiyiwa chirikadzi doko, but haana kutsvaka varume, haana kutsvaka kupaza misha yavanhu, haana kutsvaka mari nekutsvaka zvimwe zvingadiwa zvinonzi zvakanaka. Nokuti kutsvaka murume haisi problem, kuroorwa haisi problem. Kunyange amini uchida kuroorwa, kana wamuwana shoko rinoti roorwa, hazvina mhosva kuti zvaitenderwa kuti aigona kutsvaka murume. But Ana akati ini handingatsvake murume ndisati ndaona Messias. Hallelujah. Saka ndiri kuti haikona kutsvaka marriage usati wawana marriage officer. Marriage officer is Jesus, ndiye muchatisi. Kana usati wamuona usatsvaka munhu, because uchawana munhu woshayiwa anobatanidza. Pane vanhu vakawanda vakabatana but vasina kubatanidzwa nemubatanidza anonzi Jehovha. You must first of all look for Jesus. Kana wamuwana Jehovha, ungatanga business, ungatanga project, ungatanga nyaya dzako dzembudzi, dzemabhuwa kotsi, ungatanga nyaya dzako dzemarodhirana. Kana wamuwana Jehovha, haikona kutanga nezvekupedzisira, tanga nezvinotangwa. God first in your life, look for Jesus, then all other things will be added unto that. In other words, the Bible is clear kuti akanga achitsvaka Mwari. In other words, pfungwa yekuve muprofita inotipa pfungwa yechipiri yekuti akanga achitaura shoko raMwari. She was an evangelist. Anga asingori munhu akangogara. She was occupied. I will go is our theme. Kunyange wakashayikirwa, kunyange murume akatiza akaenda, you must not neglect the word of God. Usarega kuita basa raMwari. Ita basa raMwari. Hapana gore rekuti gore rino ndakashayikirwa saka ndiri kumbochema murume handichadi kuita basa. Kwete, chema uri pabasa, chema uchiziva Jehovha wanokuchengeta. Paunoita basa raMwari, Mwari unokunyaradza mukati mekuchema kwako. But chimwe chinhu chandada panapa ndechekuti shoko raMwari rinonzi akanga asingabvi, Teresa, patemberi masikati neusiku. Akanga achigara kutemberi. Ndo nyaya yandishamisa panapa, kuti munhu anogara kutemberi sei? Anga asingaendi kumunda here? Anga asingaendi here kunoenda mamadzimai kwavanonorayirwa kana kuita zvimwe zvirongwa? Ko mukadzi waigara kuchechi aidleiko? Pandaitsvaka ndati haiwa ndiudzeiwo vanoongorora nezvekunyorwa, ndikaona zvinhu zviviri zvinotevera. Number 1, mamunyora anotaura nezvake anoti mukadzi uyu kudla aidla, kumunda ainda, but pega pega paakanga ari mwoyo wake wakanga uri kuchechi.
saka aita ari kugarden achitimbira muboora mukati memunda wake, achitanha chibage mumunda. Mwoyo wake wakanga wari kuchechi, saka akanga akunzi uyu kunyange ari kumunda ari kuchechi. Teresa, zvinoreva kuti pese patinge tiri, maybe uri kucheya bhodhi rekambani, maybe uri kuinda nendege, uri mundege uchiinda Dubai, maybe uri pabusiness meeting, maybe uri muclass uchiticha. I'm talking about a lecturer at any university. Uri kudzidzisa, be in the church, iva mukereke. Ndomwe wokutanga wechipiri anoti aiwa, pavakaona kuti mukadzi uyu ane shungu rekugara pachechi, kunonzi vakamuvakira kamuri pachechi, muyadhi yechechi, kwete muchechi but muyadhi, because chechi yakanga yakapoteredzwa nedzimba. Mukaireferenza muchitarisa machechi kwakaitwa kare, pakanga pane dzimba. Saka vakanga vakuti uyu mukadzi uyu atinetsa, angatambudzika kufamba kubva kumba kwake achiuya kuchechi, chimuvakirai pachechi agarire pado kumanaka. In other words, vaiti kumba kwake kungamuitira kure kuzonamata, saka ngaachigara kuchechi, so that panenge angofungira kupinda muchechi anongobuda dho rake obva apinda muchechi, nokuti chechi aisavhagwa. Ndo pano pandada apa ndikati usabuda mutemberi, iwe chembere neharahwa, usabuda mutemberi. Why? Makore afamba, rambira mutemberi. Zvinoreva kuti zvose zvaana zvakanga zvazvechechi. Teresa, pane nyapa, iye pachakanga ari wechechi, hembe dzake dzakanga dzadzechechi, magumbeze akanga ave echechi, zvikafu, poto, zvese nendiro zvanga zvazvechechi. Ndiri kureva kuti paakanga achibika aisabika resipi dzisiri dzechechi, nokuti mwoyo wake wakanga uri kuchechi. Paakanga achipfeka, peteni yehembe dzake yanga iri peteni yehembe dzekuchechi, zvokuti vanhu vaiti kana dei paidonha rokwe, ndiri kureva dhirezi kana outfit, ikadonha somewhere yonzi ndeyaniko ikunonzi inofanirwa kunge yambuya Ana, nokuti peteni yakanga iri yechechi. Ndoda kumbobvunza zvangu inini kuti mazuva ano muri kugara kupi? Because mbuya Ana vakanga vachigara kuchechi, muri kugara kupi mazuva ano? Where are you staying, my brother? Uri kugarepi? Ndanchinamata kuti Mwari pese pandinenge ndiri ndanchikumbira kuti mwoyo wangu unge uri kuchechi. Wherever I go, let me be in the church. Zvokuti denga kana rikavhunza kuti what is your residential address, ndobva ndati church. Ndakashamisika umwe musi vakomana vasunga vafana vakanga vachiba mutaundi, vakanzi vafana vabava vanga vachibvuta zvinhu nepamahwindo emotokari dzanga dziri pamarobhoti. Kwabva kwazobvunza kuti iwewe tipa adhiresi yako, obva ati Chinoi Street. Pazoona kuti vafana vakanga vachigara mustreet, akanyoresa street yake yakanga achivata achikumbira ari, zvokuti vakabva vaiziva kuti ini ndiriwe muna Angwa, ini ndiriwe muna Chinoi. Kunyange munhu kana wakukumbira haukumbiri kuna Angwa iwe uchigara kuna Chinoi. I'm saying mukati meupenyu iva munhu wekuchechi, zvokuti zvako zvese zvinenge zviri zvechechi. Ndikutaura foni yako inofanirwa kuva iri yechechi, mota yako ngaive yechechi, ofisi yako ngaive yechechi. Kana vanhu vakatarisa upenyu hwako vabva vangoti anogara kuchechi. Mbuya Ana vakanga vachigara kuchechi. Handizivi kuti muri kugara kupi hama dzangu. Peteni hembe yako, dai hembe yako ingadonha, ngatiti yadonha, yodaidzirwa pazvidedzero kuti pane sketi yati nhonga apa. Handizivi kuti vanovhunza kuchechi here kana kubhawa, because peteni yehembe yako inotaridza kwako. Kana uri wenyika inovhunzwa pazvidedzero zvemusangano, kwete zvekuchechi. Asi kana uri wechechi ndiri kuvhunza foni yako kana ichinge yakurira inorira dzipiko, ndeyechechi here kana kuti ndeyenyika? Mbuya Ana dai vararama mazuva ano, kana yairira muchechi yaiimba vana wobvuma indifambe nemi, yaisaimba vana japuresha vamuri kuimbisa. Kana fomi yako yarira ineiko? Ndiri kureva memory card yako ineiko? Chii chakazara paTwitter dzako, chii chakazara even paTikTok yako? What is there on your account? Facebook account, what is there? Chii chiri kuseri
kwepeteni. Handi nepeteni inoita kuti isaonekwa nyange mukadongorera haufu wakaibata yaanenge achidhirowa iyoyo. Chiri seri kwepeteni ndikureva kwepassword yako. What is there beyond your password? Is it church? Mbuyana waiti ukavabata vachifona wanyasa kwaoti vari kutaura semunhu wekuchechi. Ndiri kubvunza vangu kuti kana waakutaura pari kutaura wechechi here kana pari kutaura aimbopinda? Ndiri kubvunza kuti uri wekupi? Saka ndati mangwananano anga manheru kune umwe usabude mukati mekereke. Kana varonga zvekukuburitsa vanofanirwa kuita musangano, vonohaya chikireni vouya voikuita kudzura, vataurire kuti pano handiburitswi nemurume, handiburitswi nemarriage, handiburitswi nekubroka, handiburitswi even nevana, uyange vana vakaita mashura. I will not leave the church. We have people right now vakanga vanesu lockdown isati yavapo, but yezvinodza venjeni dzekuchechi havachaonekwi. Kutaura kudai vamwe vacho tanguvaonerewo ipo panapa angojumawo chirongwa, but asisiri munhu wechechi. Ndikukubvunza hangu kuti dai varipo mbuyana vachirambidzwa kuenda kuchechi vaifunga here building kana kuti mbuyana vaipinda chechi vari kumba? This is why the Bible says vakanga vachigara kuchechi masikati neusiku. It means that pfungwa dzavo kana kwavira vaifunga nezvaMwari, kana kwaedza vanofunga nezvaMwari. Kana taura pamusoro pekuvira ndikutaura kana upenyu huchinge hwaoma hwava usiku. There are times when life is dark, when life is night. Ipapo vazhinji havaendi kuchechi. Handisi kureva kuinda kufamba, ndoreva vazhinji vanorasa chinamato kana upenyu huri usiku. I don't know kuti usiku wakadii kwauri. Vamwe vanotove nedambudziko rekuti kana kukaedza ndikureva upenyu hukanaka vakubuda chechi havachanamati Mwari. Yes, tenge tinayo mabhuku, yes anoimba zvakanaka, besi, gobvu, soprano, nete, but hasi wechechi abuda. Ndikutaura kuti iwewe kana ari masikati, I don't know kuti inguva ikwauri. Some of you muri pausiku hweupenyu, pane zvinhu zvikuitika, mazizi ari kurira mukati meupenyu hwako. Ndikutaura kuti uri kuona zvakasiyana siyana in your life. That's night in your life. But let me talk to you. Even Anna akasanga neusiku, but akanga ari kuchechi. Chembere usabude mutemberi. Ndinoda kutaura newe mai, musabuda mutemberi. Rerai vana venyu vari mutemberi, raramai mutemberi. Kana chireva kufa, firai mutemberi. Kana muchivigwa, vigwai nevanhu vetemberi. Kana muchinge muchizomuka, munomuka muri wekutemberi. Motorwa naMwari wemutemberi, moinda kutemberi yekumusoro kudenga, monogara netemberi iri Jesu Kristu. Ndiye tebhanekeri inonzi tarisai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Jona akaiona akatarisai tabhenekeri yaMwari iri pakati pavanhu. Mwari uchagara navo, ivo vachava vanhu vake. Iye ukatotarisa varire kuti temberi sanctuary rinoreva zhira yekuponeswa kwevanhu. Saka mbuyana vakanga vane upenyu hwakanga hune chekuita nekuponeswa kwavo. Saka she says, I will remain in the temple. Let us check some of the things that she did. Number one, tataura kuti vakanga asingabvi mutemberi. Ndochinhu chinokosha, anga asingabvi. Kwa Bible richitaura kuti anga asingabvi, zvinotaridza kuti pane zvaigona kumubvisa, but akaramba arimo. Mukati meupenyu pane zvogona kukubvisa pana Mwari, pakunamata Mwari, kunamata Mwari mukati mechechi, but rambira mukati metemberi. Number two, the Bible says iye munhu uyu akanga achishumira Mwari. I like it. Akanga achishumira Mwari. Nyaya yekushumira inoreva kuwira pasi, paying homage to God. Akanga achiremekedza Mwari. Shoko roti tyai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye, worship him who created heaven and earth. In other words, akanga ari munhu wemutemo, because Mwari anonamatwa ndiMwari akasika denga nenyika. Saka mudzimai akanga achinamata Mwari. Vamwe kana vachinge vashayikirwa nevarume zvokunamata vanoisa pasaidi, vakumhanya nedzimwe nyaya, but mbuyana vakanamata Mwari kunyange vanga vakwegura kusvika vane makore 84 vachinamata Mwari. So pana vanhu vakawanda vanoenda kuchechi but vasiri maworshipers. We have many prayer warriors but they are not worshipers. Pana vanhu vakawanda veminamato chete but havashumiri. Kushumira kwakasiyana nemunamato.
Do you know kuti pana vanhu vakawanda vanogona kunamata but they don't worship? Pana vanhu vakawanda vanoti kuita family worship and yet is family prayer. When you talk about worship, we are talking about chinhu chinoitwa kunyange zvinhu zvakaoma. Hatishumiri Mwari nokuti kwaedza, tinoshumira Mwari nokuti ndi Mwari. Ukaona munhu achinamata nokuti pane achishumira Mwari nokuti pane zvaitika zvakanaka, zvinoreva kuti haasi mushumiri munamati. Vanamati vanogona kumira, vanamati vanogona kunamata, vanamati vanogona kunamata unoti zvakanaka, kana zvakaipa vanomira, but mushumiri haanei kuti kwakadii, kwakasviba, kwakachena, kwakaedza, usiku anoshumira, nokuti chinonzi kushumira hazvinei nemamiriro ako, hazvinei neenvironment, but unoshumira nokuti uri pamberi panoshumirika. Many of us are just prayer warriors, but we are not worshippers. Let me go deeper. When I'm talking about prayer, I'm talking about supplication. I'm talking about, thanksgiving. I'm talking about asking. Kukumbira chaiko. I'm talking about seeking and knocking. Kana taura pamusoro pemunamato, tikutaura pamusoro pechinhu chikuru chinokosha chofanira kuitwa nemunhu wese. But above prayer, we must worship God. Tisango vanhu vakumbiri. Vazhinji vedu tinongori vakumbiri. Actually minamato mizhinji iri kuitwa ndeyekungokumbira. Saka mbuyana vakanga vachishumira. Ndanjifunga kuti takusvika kumapeto kwechironga, namatira kuti Mwari handidi kungova prayer warrior, I want to be a worshipper. Nokuti vanhu vachaponeswa havasi mawarriors ekunamata, but they are worshippers. Vanoinda pamberi pechigaro chaMwari vachidonha pasi vachishumira Mwari. Chii chimwe chaitwa nambuyana? The Bible says, mbuyana vaizvinyima zvokudya. Amen. Now, ukawa shoko richiti ari kuzvinyima zvokudya, zvoreva kuti zvekudya zvacho vakanga vanazvo. Ndimbotaura nanamai, masingle parents. Ndikutaura neavo vatinoti isu mawispa, the widows amongst us, vari kateera chirongwa, wakasiyiwa uchidya, ramba uchidya. Pana vanhu vakawanda vasisadyi, nokuti, vakasiyiwa vari chirikadzi, chikafu hachisi kudzika. Idya. Ukaona wakurega kudya, ngakuve kuzvinyima, kwete kunyimwa nekufirwa, kwete kunyimwa nekugumburwa, kwete kunyimwa nekuda kwokuti kusadya, nokuda kwezvakakupoteredza. Mbuyana vaizvinyima kureva kuti vakanga vanacho chekudya. Iyo inobva yatipa tipi yekuti she did not just pray and worship God, she also fasted. Akanga ari munhu aizvikontrora. She had self-control panyaya yeappetite. Kana pane chinhu chatifanira kunamatira, ndicho chinhu chekuzvidzora panyaya yeappetite. Vazhinji vedu vari kukundikana pahavi apa, pakuravira apa, pasauti nepashuga apa. Ndo pauraya vanhu vakawanda, paropa apa, pauraya vanhu vakawanda. Michato yakawanda yaparara nekuda kwekuravira. Ndikutaura pamusoro peappetite kwete zhara. Even Eva anga asina zhara paakadya muchero, but appetite kuravira. Vazhinji vaparadza makamba nekuda kwekuravira. Vamwe vakaparadza even their health nekuda kwekuravira nyaya yepapoto. Mudzimai vaizvidzora, aiti kana yakwana nguva yekudya, Teresa aiti yakwana hayo nguva yekudya, but ndinodyirei ndisina kuona Mesiyasi? Akomana, ivi madla mukadai, magocha mukadai, ndiri kubvunza zvamagocha maita brai. Ndaona muchibraya ka, muchigocha, ko ndamboti zvakaipa here. Ndabvunza hangu, zvomodla mukadai maoneiko? Makaona here Mesiyasi? Mudzimai akati aridzike, handirigoni kuridya, aridlike, handigoni kudaidzira sauti patafura. Ndatowa muchiti ndivigire sauti, uye nekaeni pepa, ubva wauya even nemhiripiri. Ndabvunza zvomuda zvinovavira, maoneiko? Maona here Mesiyasi? Ndanchifunga kuti mangwanana ano munhu waMwari, usati waravira mucheno, usati waravira jeni yakanaka, usati waravira ndege, usati waravira kuenda kuhotera, usati waravira zvinonaka zvenyika ino, please ravira uone kunaka kwaJehovha. Mbuyana akati handingadli, handingapfeki, handingacheni, kana mwoyo wangu usati wachena handikwanisi kuita izvozvo. In other words, she was not praying for material blessings. Ndinambotaura nyaya, vazhinji vedu minamato yedu ndeyesadza. Mwari ndikomborerei ndipase chikoro. Kana upasa chikoro woita sei? Ndigowanawo basa. Kana waona basa woita sei? Ndozoshanda. Kana washanda wodini? Wohora. Kana wahora wodla.
saka ikona kutenderera ingoti God bless our food. Inyaya yechikafu kai. Mwari komborera mukwasha wangu. Ari kupi mbuya mukwasha wenyu? Mukwasha wangu akaenda mhiri. Ari kuitei? Mumukomborerewo nemubato emaoko. Mbuya ngotaura kuti God bless our food. Inyaya yechikafu. Kana komborerwa nemabasa emaoko moita sei? Muinda kakuweldere miti. Muwana kazva muwana mubva mata. Anda kuti musana mateni. Pandirungotini kapraying type kaikakako. Ndinokati ka grade 0 level. Kekunamata. Saka kono chinamatira chikafu chete. Gore da uchikumbira Mwari mota. Gore da uchikumbira Mwari hembe yekuti unogona ngokuurigwa nabudhi wako kuninipisa Mwari kupedza 12 months munhu achikumbira hembe. It's not fair for God. I'm not saying don't pray about that, but I'm saying grade 0 yekunamata. Ana aiti kana akunamata nai Mwari ndinoona rini ko Messias. So ndofanisina kuona Messias. Murume akafa, ini mwiri wangu wafa, handicharoreki. Why should I die before I see the Son of Man? I feel, my brothers, my sisters, kana takunamata hongu ngatitangirei pazvinhu zvepanyika, but ngatiregei kuguma pamaterial blessings. Let us go further. Usaramba uri kuform 1, go further. Usaramba uri paform 4, go further. Usainde apa, go further. Usainde ku degree 1, go further. You must have a doctorate, be a professor of prayer. Why? Lord, ndinorarama sei ndine zvinhu zvakadai, nhasi handidle. Kana musina kubvisa chitema changu chekuchiva, handigochi nhasi. I cannot watch soccer ini ndakaipa kudai. Please Father, how can I go for a holiday? Nevana vangu tiinde kunyanza kunotamba mumvura indine madhaka mumoyo. How can I enjoy life? Ndichimwa hangu 100% yejusi ini ndiri 100% filthy. I need kuti mundigadzirise. Mbuyana vaiti handibvi pachechi kusvika ndaona muponesi. This is the type of prayer I want. Kuti gore rino iri chinja manamatiro ibvawo palevel yegrade 0 yekukumbira zvepanyika panapa, umbokumbirawo zvenyika inouya. Ingai unototaura wega ndiwo unototaura uchiudza vanhu indine mwoyo mupfupi wega. Ko murefu wadi kutora iwo wega notaura kuti ndine problem, ndotine problem. Ende kana chikutaura kuti ndine problem oda kuramba futi, but wega unotaura kuti ndine problem. Wawadi kumbonamatira problem yako. Imbotsanya one day, atakuti akawanda, one day uchinamatira nyaya zvivi zvako. Vanhu vari kutaura pamusoro pako wani hausi kuzvinzwa. Vanogona kuva vachiwedzeredza, but vari kuwedzera pane zviripo. Ngatitaurire nechokwadi. Vari kuwedzera but pane zviripo. Ichocho chauri kutaurwa nevanhu. Chitaura kuna Mwari, nhasi handidle Mwari, ndawa vanhu vachiti handisi right, I'm corrupt. Saka ndoda kuti ndipedzerane nemi nhasi, risati ravira. Ndoda kuti mugasire mweya uyu weuori wandinawo, ndibatsireiwo changamire panyaya dzemadzimai. Handisati ndabatwa, but mai vanenge vari kufungira. Handisi kudla nhasi kusvika mabvisawo mandibaya jekiseni rekudzikama mukati menyama. Ndoda kukutaura munhu waMwari, imbomira zvefoko enaifi zvauri kuita izvi zvokuda kubata chipunu uchogadzisa vanhu isei kuruboshwe. Izvozvo it's none of your business. Taura nyaya yechitema chako. Ndomunamata wafawa kuita iwewe. Mbuyana vakanga vachizvinyima zvokudya, and then nokukumbira usiku namasikati. You see now, vakanga vachikumbira. I like the concept yekukumbira. This is supplication. Many people are just supplicators. They are not prayer warriors and worshippers. Vamwe vanongova vakumbiri zvokuti vakapiwa zvese havachanamati. Ndada ndingovhunza nekuti dai kuchinzi Mwari anokupai zvese zvamuri kumbira zvese izvozvo, mave nazvo, mota mai nayo nezvese, rugare maanahwo zvimwe zvese, maenda kuchechi here? Chinokuindisai kuchechi chiimi zviri zvamunongonamatira? Mune game chadei kuchechi? Ndiri kubvunza kuti mukangatsinzine tinamate, muchingotsinzina nyaya yenyu chaiyo ndekutaura kuti Mwari dei mama ndionawo mandikomborerawo. Mwari kukomborera uri kudei? Ndaida kuti ndichatowo chata. Oda vana mogara zvakanaka murume, vazhinji venyu mungadai musinganamate. Saka muchiona kuti minamato yedu ndeyechikonimeni.
uzozviita maconman. Anditi kungada kukuitira kabusiness kakanaka but achida kukutsotsa. Saka Mwari anopiwa sezvinoita vanhu vetsoro okupa so sekunge uri kuda kumupa ende uri kuitira kuti ubude bhobho. Vazhinji vedu hatinamati Mwari nokuti tiri kumuda, but tonamata Mwari nokutoda zvinhu. Kana tazvipiwa hatichinei naMwari wacho. Ndiri kufunga kuti tiite sambo yaHana, kuti kunyange zvaoma sei toda kuve vashumiri veshoko raMwari. Kana zvinhu zvakanaka toda kushumira Mwari. No, mwachiti Mwari musandipewo munamato womukomana uya, musandipewo rugare nekundipawo zvakanaka ndingazokurambai. Uchimurambiri, uchirambira Mwari chii chaunenge wanacho chaicho chekurambira Mwari? Imba iri, imba inenge yakavakwa kupi? Unless yavakwa kudenga. Kana yakavakwa pano panyika, it's temporary. Itende iya takatumba panapa. Chii chaungati ichi chaizvo Mwari ndingasiyana naye? Unenge wave nechii chaungati Mwari chisarai paside? Hapana, zvese it's nothing. That's why I'm saying, chembere usabude patembere. Zvinganaka sei kuti zuva ramunovigwa gogo sangano rese nge riripo vachiimba vachiti takudzikisa mutumbi wegamba pachiridzwa gun salute yeshoko raMwari. Mave mazorora mukati mebwiro but mafa muri kurutivi kwaMwari. Ndoda kunamatira vanhu vaviri. Like I said, this will be dedicated to our elderly people, but also it's also important for the young. Vechidiki kuti ungade kuburitsa mubereki mumweyo kunamata, ivo vanga vakutofavo vakuzobuda nekuda kwekuti iwe uri kuita zvisakarurama. Hauna kuti unenge waitira munhu waMwari zvinhu zvakaipa? Zvinhu zvese zvausangana nazvo izvi hauna here contribution yako panyaya yacho? Ndo zvada ngokubvunza satanamata. Umbonamatirawo nyaya iyo kuti Mwari kana mungatibvumidza kuchembera, ndoda kuve chembere kwayo, chembere inofira mukati metemberi, kuti kana hwamanda yakurira ndinomuka ndiri kurumuko rwevachaponeswa. This is very important. Ana na Simeon vakati kumwe kwese kunonyudza, but ukereke ndokwati kugara. Simeon akati, let your servant depart, because ndaona ruponeso rwaIsraeri. Mbuya Ana vakati, ini ndachembera but patemberi handisiye, ncharamba ndiri pano. Vangani vada kunamata neni? Unoti pastor, ndangada kudzokera kumasure. Pane zvinodzokesa kumasure zvakawanda, ini ndiri umwe wacho anga kudzokera kumasure. Ndodawo kuti Mwari vandibatsire pamuchanamata ndinamatirwe kuti ndidzoke mukati metemberi. Ndanga ndabuda, ndanda kubudiswa nezvakaitika, zvimwe zvacho zvakaitwa mukati mechechi, but ndaziva handindiri vanhu kuchechi, ndinozviendera kuti ndiponeswe. I want to pray with you. Tive nemukana wokunamata. Just raise up your hand or type your name or say anything. If you say amen, I know we are in agreement kuti uda munamato wakakosha. Just write it there kuti amen, and I'm praying with you. God bless you. Baba wakudenga tomutendai, one munhu wenyu auya kwamuri panguva ino. Vamwe vanga vabuda, vakabudiswa nemakuhwa pachechi, vamakabudiswa neurombo, vamakabudiswa nekurambwa, vamakabudiswa nekutorerwa shamwari dzerwendo, vamakabudiswa nekufirwa nevanhu vakanga vachifamba navo nzendo dzakanaka, vamakabudiswa nerugare vainda kunodlavika kunze kwekereke. I'm praying in the name of Jesus, vadzose mukati mekereke, vararame upenyu hune mutsigo, hune chimiro, dakara madzoka. Ivaine chemberi dzedu, vamwe vacho asi kuzodla navo Christmas gore rinweri, kana dai vangapetwa maso avo ange aona imi. Pavanomuka vachatanga kuona imi, nokuti muimbi anoti ndichatanga kuona Jesu. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzita raJesu, ndinamira
kuna Yesu ndiye romaneyo yangu, simwendi chanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Yesu ndiye romaneyo yangu, simwendi chanyura zangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo, ndinomira kuna Yesu ndiye romaneyo yangu, simwendi chanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake, ndinomira kuna Yesu ndiye romaneyo yangu, simwendi chanyura zangu. Ndinomira kuna Yesu ndiye romaneyo yangu, simwendi chanyura zangu. Opumaindi fambenemi sezakaita inoki, mubateru okorangu, titaulirane kana nzira yoshaikwa, divume indi fambenemi, andingambo fambindeka, dutuliri kuvuvuta, mirauya kateiwa, wawengiwa nondieta, ese aya matambuzo, tenzivumaindi fambenemi, kutimandi pazororo, sepasizi zinowanando, inozofamba nekushinga, notakura muchinjiko, dakara ndione Sioni, tenzivumaindi fambenemi, dakara ndione Sioni, tenzivumaindi fambenemi, dakara ndione Sioni, tenzivumaindi fambenemi, dakara ndione Sioni, tenzivumaindi fambenemi.